muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Masukara sei kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tine channel yedu iya yezim Confessions Backup, link irimo mu comment section. Ndine episode yandaposta ikoko, ndanga ndichiti ndichaposta mamwe ma episode zvekare, asi pandazo tumidzirwa imwe nyaya nevamwe vanzvadzi vedu vemuno South Africa vanotipa matranslation kana dziri nyaya dzemuSouth Africa, vati vanditumidzira confession iyoyo. Pandanga ndava kuda kutanga kuiverenga, zvinhu zvacho zvanga zvava kuitika. Right now I am trying to read this confession. It has been more than 2 hours trying to read this confession. Pari kungoitika disorder, dzimwe disorder dzisingatonzwisisiki, mwana kungochema, foni yacho yandinowanzo kushandisa sometimes kana ndisiri kushandisa laptop haisi kuchaja. Strange things indeed they do happen in this world. Pane vamwe mukoma avo vakauya neconfession yavo about rapture, hanzi rapture yaifanira kuti dai yanga yakaitika. Saka ivo vari kuti vakajoina Satanism vane nyaya yavo yavari kuda kutaura panyaya yerapture. Saka ndichakuverengerai nyaya iyoyo. Kune vasati vaenda kuzim backup, you can click the link in the comment section mova maenda kuzim confessions backup. Ndichaisa zita zvekare rechannel comment section. So let me read the confession that I have for you. Confession iyo yavakatumidzira yakamira sekudai. So ndichaiverenga ichibva kuchirungu ndichiisa mururimi rwamai. Hanzi iyi ndiyo mission yedu iyo yatakapiwa, so that avo vane kutenda vange vachizorasa tariro. I was born and raised ku Western Cape, and I was raised by my father. Baba vangu vainge vari mufundisi at a small Pentecostal church. It was just a small community church. Amai vangu vakabva vachizorambana nababa vangu ndokubva vachizobva ku Western Cape vakabva vachizotanga kugara muDurban. Ndakabva ndachizotevera amai vangu mushure mekunge baba vangu vatanga kuita zvekunwa doro, nekuti the divorce, it was very hard for my mother. Amai vangu vainge vava kugara neumwe murume who used to be an elder kuchechi kwedu. Murume uyu ainge aine mari, vakabva vachizotanga kudanana naye. By the time when my father discovered kuti ndo zvavainge vachiita, amai vangu vainge vatova nepamuviri. The church broke down since it was a church that had less than 50 people. After that scandal, vanhu vakabva vachizotanga kuregedza kuuya kuchurch. Baba vangu vainge vava very suicidal. Baba vainge vava kutoboa kutogara navo nekuda kwekuti nguva zhinji vaingogara vari suicidal at all the times vachida kuzviuraya. Saka ndakabva ndachizotiza ndikabva ndachizobva Western Cape ndikatevera amai mushure mekunge vanditi huya kuno nekuti unogumisidzira wazourawa nababa vako, since at all the times vari suicidal. I then moved from Western Cape ndikabva ndachizotanga kugara muDurban. Ndakagara muDurban until I was in my 20s. When I was in my 20s, ndainge ndava kuita zvekunwa doro, ndaitamba nemaNigerian. Ndopa ndakabva ndachizotanga kuwirirana neumwe muNigerian. Nigerian uyu akabva achizoti kwandiri ainge achida kuenda kunyika kwavo nekuti ainge achida kutsvaka zvinokwanisa kuzomupa mari, and aigara achiti, handiti unoona kuti baba vako vakarambwa naamai vako nekuda kwekuti vainge vari murombo. Iye ainge aine umwe mukadzi waainge achida. Mukadzi uyu, she was married, but aida zvinhu, aida mari, aigara achingodimanda mari kubva kwaari. Akazoti aenda kuNigeria. Paakazodzoka, this was after about 4 months, akabva achizondifonera akabva andiudza kuti ainge achida kuti ndinge ndichizouya kumba kwake. Ndakabva ndachizoenda kumba kwake. Pandakaendako kumba kwake,
ndakaona kuti ainge asingakwanisi kudya, haana chaainge achikwanisa kuti ange achiita. Ndakamubvunza kuti kochi chainge chakaitika kuNigeria. Akabva achizondiudza kuti paakaenda kunyika kwavo kuNigeria akabva achizoenda akanojoina imwe church, but haisi church yamunoziva, it is not a Christian church but ndeye masatanist vachiita inonzi Freemasonry. Saka akajoina chechi iyoyo akabva anditi ainge aine ronda iro raainge ava naro. Ronda iri rainge riri pakati pemagadziko ake. Akati ronda iri rakachereka mushure mekunge abatwa chibharo nevarume vainge vari part of the priests vemuchechi imomo. Saka kana wajoina kuti unge uchizotanga kuwana mari unofanira kuti unge uchirara nevanhurume. Saka pavakarara naye anoti akanzwa kutsemukira. Ipapo paakanzwa sekunge ainge achitsemukira akafungidzira kuti sezvo zvainge zviri zvinhu zvaainge asati akamboita muupenyu hwake zvainge zvichazoita senani. Anoti vakatanga vashandisa chimwe chinhu vakaisa baby oil mukatikati musimu number 2 kuitira kuti asazorwadziwa, but anoti iye ainge achingorwadziwa still. Saka akazotanga kunzwa pain. Karonda kaya kairamba kachingochereka zvishoma nezvishoma ndokubva achizonzi ange achidzoka kuSouth Africa. Paakadzoka kuSouth Africa ainge ava kusakwanisa kana kuita sei sezvo zvainge zviri zveurombwa. Akabva aona kuti ainge asina umwe munhu uyo waaikwanisa kuti ange achivimba naye kunze kwangu chete. Ndokubva achizondifonera achindiudza kuti ainge achida kuti ndige ndichizoya kumba kwake. Pandakaenda kumba kwake ndakabva ndaona kuti ainge otoziya nenzara. Ndokubva ndamubikira, akandiratidza chironda chacho, akandibvunza kuti ndainge ndichida here kuti ndinge ndichizojoinawo Satanism. Ndakatya apo paakanditi unoda here kujoina Satanism, because apo paakanditi ainge akabatwa chibharo nemapriest varume vacho ivavo vakamujoinisa mune zvinhu zveSatanism. Ndakabva ndati ina handingambozvikwanisi zvekuti ndinge ndichizorarwa nevamwe varume. Saka akazoti apora akabva achizotanga restaurant. Mushure mekunge atanga karestaurant kake ndakazototanga kutomushandira nekuti akazojoina imwe franchise yandisingachatauri nezita. Kuti mari yainge ichidiwa akaiwana kopi, because painge pachidiwa mamillions kuti ange achikwanisa kuzojoina franchise yacho iyoyo, but akangokaruka atova nemari yakawanda. Ndokubva atondiudza kuti ainge atomirira kuti vange vachigadzirisa parestaurant pacho. Vakauya vakaigadzira tikatotanga kutomushandira. Nekufamba kwenguva akatanga kufamba nemotikari dzakanaka. Ndikabva ndachizomuudza kuti neniwo ndainge ndichida kuti ange achizondibatsira. Zvakatora nguva nekuti ainge achiti kwandiri panguva iyo yandainge ndichida kuti ndinge ndichikubatsira koingawani wakaramba sei iko zvino zvwava kuti wava kuda kuti ndinge ndichikubatsira. But ndakamukumbira ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndava kuda kuti ndinge ndichiitawo zvinhu zvangu. Akabva anditi no, it is okay. Saka akabva achizoenda neni kuNigeria. Takati taenda kuNigeria takasvikira muLagos tikagarako kwemwedzi wose ndisati ndakwanisa kupiwa mvumiro yekuti ndinge ndichiendako kuchechi kwacho, nekuti chechi yacho it is a private church. Haungoendiko ikoko, and chechi iyi itori kumasuburbs. It just looks like a normal house but it is not a normal house. Nguva yakazoti yakwana takazoenda, takati taendako ndipo pandakabva ndachizonzi kuti ndinge ndichikwanisa kujoina zveSatanism ndaifanira kuti ndinge ndichizorarwa nevamwe varume. But pane mamwe masacrifices awo akatanga aitwa. Mamwe emasacrifices awo atakaita ainge ari masacrifices ekuuraya mhuka dzakasiyana siyana, kudyiswa kitsi. Ndokujoina kwandakaita Freemason ikoko. Mushure mekunge ndajoina Freemason ndakabva ndachizodzoka kuSouth Africa. Ndakati ndadzoka kuSouth Africa ndikabva ndachizopiwa mission. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nevasikana vanokwana ivo kuita 20. Pavasikana ava vainge vachikwana ivo kuita 20
ndaifanira kuti ndinge ndichirara ruzhinji rwavo ndaifanira kuti ndinge ndichizorara neavo vanenge vari below 19 years kunyange kusvika pa16 years ndo makore andakapiwa iwawo ndikanzi ndiko kuti ndinge ndichikwanisa kuzova a part of the family. Ndakabva ndachizotanga kuita saizvozvo ndikatanga kudanana nevasikana vainge vasiri vezera rangu. Sezvo ndainge ndichiriwo mudiki ndichiri kuma20s, zvainge zviri nyore kuti ndinge ndichionekwa ndiine musikana ainge ari kuma16, 17, kuma18 years. Asi vasikana ava ndainge ndichitovashandisa pamhiko because kuNigeria ndainge ndakanzi panodiwa zvibereko zvakawanda zvevasikana maSouth African. Saka zvibereko zvavo zvainge zvichazoshandiswa sezvizvi, zvibereko zvavo zvainge zvichazoramba zviri mavari. Saka vaizoti kana voita vana ivavo vavainge vachazoita vanenge vari vana vanenge vakatoita nemadhimoni. Of course vanenge vari vana zvavo, but vanenge vari vana avo vavanenge vakaita nemadhimoni. The kids that will be born, they will be straight from hell. Ndakarara nevasikana vakawanda ndikazotodarikidza nhamba yevasikana avo vandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara navo. Ndakabva ndachizopiwa mission yangu yainge iri yekuti ndinge ndichitsvaka church yekuti ndinenge ndava kunamata. Saka ndakabva ndachizotanga kuenda kune imwe church iyo yainge iri a normal Pentecostal church. Muchechi imomo ndingangoti ndakarara nevakadzi, almost vakadzi vose, including mukadzi wapastor, kuitira kuti church iyoyo inge ichizova an adulterous church and a demonic church. Ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizojoina rimwe group, iri igroup remaSouth African but vari masatanist vakaita seni. Pari zvino ndiri kuisland hangu but masatanist akawanda munyika yedu yeSouth Africa. Saka mission yedu, it is a strategy of misinterpretation of the word of God. Tinofanira kuti tinge tichiita misrepresentation of the word of God, kuitira kuti vaya vanenge vachinamata nevanenge vaine kutenda kushoma nevanenge vasinganzwisisi izvo zvinenge zvakanyorwa mumagwaro matsvene, kana vakanzwa zvavanenge vanzwa vopeperetswa nemhepo vachienda ikoko kunenge kuchifuridzira mhepo sezvinoita mashizha. Anoti kana akapeperetswa nemhepo anongoendawo kunenge kuchienda mhepo. Saka takanze mission yedu yainge isiri yekurwa nemaKristu, kwete tichiita madebates navo, asi kunyepedzera sekunge tiri maKristu topinda mukati mavo. Kana tapinda mukati mavo tobva tachizotanga kuita misinterpretation of the Bible. Saka taifanira kuti tinge tichizotsvaka vafundisi avo vanenge vari pakutsvaka mbiri, then kana tikawana vafundisi vanenge vakadaro, kana kuti vanhu vanenge vachitsvaka mbiri, taifanira kuti tinge tichizoita minamato, mhiko dzekuti tinenge tichizevezera zviroto zvenhema zvinobva kugehena, zvekuti mufundisi iyeye anenge achitofungidzira kutoti zviprofita zvandiri kupa zviprofita zvechokwadi, asi zvinenge zviri zviprofita zvinenge zvichiunzwa kwaari nemadhimoni. Takanzi taifanira kuti tinge tichizomutsa mweya yevafi. Taienda kumakuva South Africans, taiti kana tikaenda kumakuva kudaro taibva tachizonomutsa mweya yevafi. Saka vafi ava vaizomuka vaine madhimoni avo anonzi mafamiliar spirit. Vazhinji munomaziva sema ancestors, but anenge ari mafamiliar spirits. Haana chaasingazivi nekuti kubva pakutanga kwenguva mafamiliar spirits ainge aripo. Haana zvaasingazivi pamusoro pemadzinza. Madzinza ose anowanikwa muno munyika anoziva everything about dzinza iroro. Mafamiliar spirits awa ndiwo ataizomutsa. Taiti kana tamamutsa then tobva tachizomatumidzira muzviroto zvevanhu avo vanofanira kuti vange vachizomisrepresenta the word of God, vachitaura zvinhu zvavasingazivi. Ende madhimoni iwawo anototi kana akatouya kwauri, kana kuri kunzi
your eyes have been blinded because you want fame. Unofungidzira kuti zvauri kuona ndizvozvo, zvauri kunzwa ndizvozvo, nekuti mafamiliar spirit awa anokwanisa kutouya kwauri akatopfeka chiso chaJesu, achitopenya nekutobwinya, uye zvekare anenge achiperekedzwa nengirozi dzakawanda, mazana nemazana engirozi. Iwe woti zvimwe kuda dzinenge dziri ngirozi zvechokwadi, asi kwete, anenge ari mamwe madhimoni anenge akapfeka zviso zvengirozi. Saka tinovapa mazuva uye zvekare tinovapa manumbers, tinovapa kunyange zviratidzo muchadenga. Zviratidzo izvi zvavanoona zvinenge zvitori zviratidzo chaizvo. Vanokwanisa kuona nyenyedzi inenge iri mudenga. Nyenyedzi iyi inenge itori dhimoni rinenge richigara muchadenga usati wasvika kudenga. Saka vanoti kana vakaona saini iyoyo in the sky, vobva vachizoti zvino rapture yakwana. Saka zvose izvi zvatinoita tinozviitira kuti kana kuri kunzi vakazozvitaura, when they announce it in the public, mazana nemazana nezviuru zvevanhu vanovateverera vanobva vachizotanga kugadzirira in preparation, vachiti nguva yerapture yakwana. Kune dzimwe nyika, medu munyika muSouth Africa zvisati zvakamboitika, asi kune dzimwe nyika vamwe vanotozviuraya kutokomita suicide. Kune dzimwe nyika uko kana kuri kunzi vakakwanisa kudaidza madhimoni ane simba, vanhu vanototanga kutotengesa dzimba dzavo, vanhu vanototanga kutotsanya, vamwe vachiziya nenzara kusvika vafa, crying out in repentance. Zvino mazuva anozoti kana akwana, mazuva kana akwana, nothing happens. And when nothing happens, tinobva tachizodaidza madhimoni. Pane rimwe dhimoni rinonzi the demon of despair. Dhimoni iroro rinoti kana radzika pamunhu rinokonzeresa kuti munhu iyeye ange achizozviuraya, nekuda kwekuti zvimwe kuda anenge akatengesa imba yake, akatengesa motikari, kana kutoramba basa achiti rapture is coming. Zvose izvi ndichazvidii. Vamwe vanenge vakadonata mari vachiti zvino mari iyi yakawanda yose yandiinayo ndichaita sei nayo, it does not matter at all to me. Saka kana kuri kunzi zvinhu izvozvo zvavanenge vakatarisira kuti zvichaitika kana zvikasaitika, ndipo panobva pachizonzi faith Christianity will be turned into mockery and everyone will start to laugh. People will start to abandon the church altogether. And when South Africans have abandoned the church altogether, ndipo patinoti we have claimed victory in the name of Lucifer, not by violence but by letting the church to rot from the inside. I was groomed to be like this, but iko zvinozvi ndiri kunoku kuisland uko kwandine zvandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiita. Postai nyaya iyi, ndichazouya zvekare neimwe nyaya ndichikuudzai kuti kuno kwandiri ndakaunzwa kuti ndinge ndichizoita chii. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamwe vahanzvadzi vedu avo vanotibatsira nematranslation. Only 18 minutes dzanditorera more than 2 hours ndichiedza kuda kurekodha zvichiramba. Video randatoshandisa paconfession iyi ivideo randatodzokorora because kutoti ndichawana nguva futi yekumirira kusvika phone yakwanisa kuchaja, zvinozototora futi nguva yakareba since phone yacho iri kuti ikachaja then yobva yamira kuchaja. Pakaipa ndo nyaya iyo yandatumidzirwa. Handizivi kuti munoti kudii nezvayo nyaya iyi. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndo basa ravo ravanobata iroro semasatanist. Hanzi titori machurch going persons, tinotoenda kuchechi. We do not fight with Christians, hanzi we engage in debate, but pama debates iwawo hanzi tinoita misrepresentation of the word of God, so that pakazoitika zvinenge zvaitika
the whole world will say Christianity is a joke. Hanzi pane nyaya yerapture yakataurika, saka nyaya idzi hanzi dzerapture hanzi ndisu tinotodaidza madhemoni, mafamiliar spirits, so that vanhu vange vachizoona zviratidzo zvenhema. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi unokwanisa kufungidzira kuti watoona Jesu, izvo unenge watoona hako dhimoni, and dhimoni iroro rinotouya richitoperekedzwa nemamwe madhimoni, wotoona sekunge waona ngirozi. Zvakaoma. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.